Edmund Patsura ndichiti mubvunzisiswe ngechitiko chakaitike parufu paGumende, ndichizi imimi ndiani wenyu? Ndibaba, makapumha baba anova iwo Chekai Gombe parufu paGumende. Ndini changamira. Takanga tiri pano uri musi wa17 July. Ndakanga ndatumwa ipapo ndashamangirwa sekuti aya anhu ari kwaRubatso asi kumakuwawo ari kwamangirwa. Saka zvakazi ndavamira pa mwana uzive kuti koika chii munhu wakuvillage kwedu. Ndobva ndaendapo. Mumashure umu anhu ekwaGumende akanga ane chikwere nani navashi. Ndopakanditaurira kuti kana asina abvise mari iya asadzike uchuri kwedu bairo. Ndopendakataurira anhu aya kuti ndozvataurwa ndiani ndiashi ari kuuya asi ndozvati kana muchida kuti mukasokotse munhu wenyu mutanga mabhadhara chipande chenyu chekumashure. Akaunza mari yawo iye uyu ndopabva ati adai azikazi unoutsinye hwakashata wajari kuryani idumbu kuryani parufu ipopo. Sepanhu panga pari parufu handina simba ndakakona kuti ndiite anhu ndokazongoti sva kwabva ndazoende kumangara kwaEdmund Patsura. Ndaenda kumangara kwaEdmund Patsura ndakaenda kudari kwaEdmund Patsura iye hazi kuuya baba. Kusvika ndazoona ndichangamire nyaya haisindinakira ba mumwe nemupfungwa kuzi dumbu iro narengere kuryana ngemunhuwo akangoitawo senini izvo ndisikazivi. Saka ndati nyaya iyi igadziriswe pameso penyu. Iye hazi kuuya kuzosvika Edmund Patsura azonzi nyaya kuno. Ndiani? Isu timamangirwa. Uyu ari kwaPatsura. Uyu. Ma. Kwenda kudari ngei? Wakarege kwende kudare ngei? Chakandiregeredza nomutemo tiri kukuhwada sabhuku wedu Ani Chipatsura. chipo ndiani chabobona? Ndiwani Ichipatsura ndiani Chipatsura? ndo ari kumira mubhuku rawo Chipatsura sasabhuku. Ngati iwe ni Chipatsura here. Ndozvaari kushanda achitaura Iwo wega wewe bache zako usibudirwa. Iwe ni Chipatsura here. Iwe Chipatsura Chipatsura. Usabu uripo ngewani. sabhuku uripo ngewaChipatsura. Nyoka kwenda kudare ngei Chipatsura. Uchitoziya iwewe kuti Chipatsura ndiye muridzi wedare. Wari kwenda. Handina kuziva pachakamirepo kune kuti zvakataura sabhuku kuti nyaya dzinotangire pano semaenzanisirwa ari kundoitwe nyaya dzese muno. Tidoti pamusoro changamire imbotitaurire mutemo wacho waunopuwa ndizviwa ngokuti anoti nyaya dzese dzinotangire pano sezvo munoona ndiri kumira mumarufu chimira
wabvuma kuti dunhu ngerachifatsura Eh, zviwayo ndizviwayo. Saka baba achipfatsura anowa headman akakudaidza iwe woti ndarambidzwa ndizviwayo, uri kuona zvine musoro here kuti zviwayo munhuwo mutorwa iwe wozi uye kuneko ndibaba asabhuku wacho atori headman uye unewo obva ati handiendi bandapuwe mutemo ngemutoro. Uri kuzviona here kuti wakashaisha? Wazviona here kuti wakashaisha? arikuoneka. Ya chitaure kuti ndakashaisha. Ndakashaisha chimweni. Hautauri ngemuromo. Bvise matatendenda ekuti wakashaisha kusaende kudare. Pauchizotangira iwe kuchitaure nyaya yako. Bvise matatendenda. Iwe unozopiwa ndizviwayo wakuparire nda. Ngekuti kutemba zviwayo kakuti hazviwayo unozondinunurira. Bvise matatendenda. Bvise matatendenda iwe. inoite zvinoita kuti inyaya kuifamba ukaona hama kuti ende mubvuti uone kuti unonga wakazowa pawasvika pochiita kuti zvifambe ambokutundurira mari yako ndotoikadaro siunaidino taurai kuti munotodini munotei aichitaurai kushaishirwa kwenyu ndiyo munodei ndinode gwai wasiwaire treatment vasivanhu ende gwai vandichaitira vandisvika auzokuya kuteerera patinde gwai regono regati regono pairegono pazuwaira aulerikero ndize unoenda naro rei ndinokubira rini tinongawo tapuhwa natinoshandira muna June before unongonoite mugatamamuchinaka forea muna June kuti hati unoite mudziunga nako mutambira kwenyu tinoite zvekumafuro anhu akutengesa fore atinoshandira Kumafuro ndiko ndozona mari yegwai. ivezvo zvatidaro unoitenda kokumbira une makwai yake Zviwayo. wakumbira une makwai yake woti ndinozokupai mari yacho totengese fodya wangwena asi isi tokupe mazuva tokupe muna february imomo February. March. 23 March. Kana ndikati kuti uye negwai unozi tinokuemera kuti tinondoti gwai racho wariona hako nokuti inyaya yahedhuni
ulienda na unaiti minoto kwa yangu yeye niende katika tungu kwa mama au zaidi bana hit ministry nenda huko numu au akwaje mimi ni makuta ya ilani anazie hiyo simgani hiyo andili ndio kuna shida kwa hiyo ndio kwa hiyo hit me tungu kwa mama useme ndio watu nuko bai where did you be 23 March 23 March akadarika satoende kwairo hiyo isiondozwa twakubata yange tapedza March Edmund 23 March unofana kuya nebai ihoye ikera henyu wakatera chakuti iwewe wakapima wagombe kuti uri muroi ndizvo wakuti ndewe ndizviri wakaita kupuma hazwero ndizvo zvotangamira izvo wakati wakadaro ngei aichikonzero chakaita kuti mutunhu aya chinji konzero baba anogara achindotipopotera achitirumbirira aya baba apa yakabva kundirumbirira nedemo futi parufu pachemugarira izvozvizva mhosva yacho ndinoshaya kuti ngeyenyu Alright. Iwe wakarumbirwa nedemo unoaziva kwaanogara ndi baba ndiani baba ndati kwaanogara nokuchena wakadikuyo kumangara kuno kusaziya ari kunimhanyisa nedemo anditi chii kusaziya wakawaendere mapurisa zasagombe akanimhanyira nedemo mapurisa andina kuenda kachimani iwe nyaya yekuti wakapumhaya yakanga yatanga pamwe paakanga zonga akurumbirira masi ekubve kupumhana chawakambenge waona pasati pasvike nyaya parufu pachomugariro chinyi chakaite kuti uti parufu madipani pagumende uti dumbu rero ngerekuryana ndo kwakanga kuri kupumha kwacho chii chawakambenge waitirwa ndo chabvunza mambo kuti chii chakaite kuti iwo uti aya muroya zvanoita izvozvo ndo zvinoite kuti taure zvaanoita usati zvaanoita izvozvo taura kuti akandidai neichi neichi nei ndosaka ndakazosvike pakuti baba muri muroya kana kuti wakabva mwakaona ane munhu wakarya wakabata zvimwe nima pakatini baba aya tiri mumuchi chimiro chavo nemhuri dzavo izvo tinozoguma todaro maitiro racho kuti dare racho ringe rinopera haro zvidaro sarei rimaitiro avo iwo yaanoita utsinye hwavo hwainavo inodare chii kuti ritomborenzaniswe sezvizvi iwe wakati muri muroi ukachaita anokushaisha kuti wakati muri muroi pasina puu yaukaona yakaita ushaishirwa basa sendatiwa wakadii kumangara kuti babaye kuti ati baba mukuru aririmanyira nedemo ndii imukumanyira nemunhu kumanyisi munhu nedemo hazvisi kunaka pamutemo wakadii kumangara wakora kumangara wakadii kuenda mapurisa kuti baba angu ada kundimhanyira nedemo waenda ere mumapurisa handizi saka une mhosva yekukume munhu kuti uri muroi tozwe zvaanoda munodei mimi vagombe mwana wenyu wakamuti muri muroi munodei changamire kupotera kwaHeadman kuti tinunudzwe bopero paari kutaura parufu pachemugarira ipo ari kunyepa zvaari kutaura agombe makapumha imini ndo pane shungu yenyu kuzi muri muroyi
dare rasvike pakuti ndo zvakaite mwana zvaatenda kuti baba ndakapfuma munodei tode kuende mberi. Anondibembudzi mbiri. Wazwere. Azi unondibembudzi mbiri. Zvakareruka maningi. Wazwere ndiye Ndino Charles Gombe. Ai baba wao. Baba. Ora. Inati mwana wangu chibembudzi mbiri unondibiri. Ndinokumbira kuti andiregerere kuti zviro zvendakaita pamberi pachangamiri. Wa Juni changamiri. Zvinowanidze pamwepo negwayi. Atokuregerera maningi. Imana mudzimbiri atokuregerera. Then iwowo kana udori nenyaya yako kuti baba muroi mwoye pana paomangara. Azotoreyo kutore bakazara. Tauriyo bai. Chado murume mukuru ngongere kunjani. Chatamani. Wazwere chausi. Anani ano provoka na baba. Iwe ukabarwa ndiani uchazo. Ndimukoma. Raiso. Raiso. Cheoni. Baba ndi chakanaka. Oh ya. Muri anasikura wangu mimi ndarongo. Ni muri asukuru futhi. Igumbi. Asabona. Igumbi. Igumbi. Asa azukura edwaye. Ese wazukura edwa. Ala ese la chipili. Amigo ndani. Ndibi chakanaka. Ende uyu kuti uzoti pagumende ndobva wakazonyongedzera baba. Gumende wanga urawa ndiani? Ndiro baba ndichakanaka. Mari. Ndiro ndiye wakasiyana zamuna baba. Baba. Zvino ihoka. Enda utsvake mbudzi mbiri nehwai. Mbudzi midzo wapo nehwai. Musi wa 23 iwowo. Unodo kuti usinaba kuchire kurero ukiri. Woti kazokutera isusu zvinolema. Zvinolema. Wachaisha kuti ausinya yako. Munhu kumhanyisira nedemo iyoyo uite kuomangara. Alright. Masiku aire musi wa 23 March. Idzo dzadzonizo kuti hadzichikwa chivatura dzinodza kuyungu mbudzi nhatu mutori apanapa tani mbiri mati mbiri sorry ndoti nhatu imbiri. Wazwere? Ndukazwa. Iwo kana une nyaya yako yemumusha mweya uchimangara. Notaurawo kuti muroi. Ndai. Dojipondora tete. Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Dojipondora tete.